nyaya yekutanga ndeye munhu wanditozodiscover nhasi kuti munhu uyu ndakambomutaura hangu but ndatoona kuti ndononoita zvokuverenga nhau, asi nhau iyi yakabvira paya pandamutaura kuti hanzi waakanyora akati vanoshanda ndofunga kubva abroad, this is how they look like when they are working abroad versus to what they show us when they come from abroad. Vakuya ndofunga kuafrica kana kunyika dzavo dzakasiyana siyana, ukonenge vakapfeka apron kusuka ndiro, asi kana vochislayer manje vakuya kwatiri vanenge vakapfeka mabhimbo, vakapfeka zvakanaka. Ini ndikati kudai yaperera pakuti kune murume uya wakati hanzi iwe ndosaka wakadi wakawekera wakatora fianso 1 kuda wasisi vakana kuti kazini vake here 11 years ago. Iye ndokupinda akati ndakamusevha kubva kune muabusive relationship, umuudze kana aripo ndokuti asake tiuye timwe madrinks over that. Azvina kushata, asi anauziva kuti nhau iyi yazotokwa nevanhu vekumaeuropean countries and all over the world vari kushe kwenyika. Vakataka kuti naye zo avanhu vamutuka, vanhu vaenda kundomutuka munhu iyeye, vakati ke iwewe, vamwe vakatsvaka mapicture ake, vamwe vatsvaka gogo dzake. Ini handimuzivi, tasingatozivi kuti unoverenga nhau, handizvizivi kuti unoverenga nhau dzekuti chii, dzeshona here kana kuti indava here kana kuti english here. I have no idea. Kana unoverenga masports here kana kuti unoverenga dzipi dzachoni, I don't know. Unoverenga dzipi dzachoni iyeyu munhu wachoni iyeye mudzimai uyu wanga achibhashwa kupi kutwitter uku zvikanzi nevamwe iwe unotaura chidero osaire kuti isu kuti vanani pakuti isu tiri kutodzishandira idzodzo idzo, asi takatovaka mamashoni nemari dzedu. Vamwe vakati iwewo unoda kutotiudzira izvozvo ndezvipi zvinane wakagara kuseri kudheski rako iroro, kuda mari yangu yandikutowana inini ndinokutambisa 10 times phones. I don't know. Vanhu vanga vakatsamwa, vanhu vakatsamwa zvavo, vanhu vangakuita zvinhu zvakasiyana siyana, asi handizokwanisa kuzvitaura, asi vanhu vamuundura kuti kuita kwake mudzimai iyeye uyu nenhau iyoyo kuti waisa apron iyoyo atakuti hanzi kuti tsvinyira. Vanhu vati hanzi kuti tsvinyira kuti isusu nekuti tiri abroad wotitanga wototiudza izvozvo izvi iweyo manje. Akadhiosipora chokwadi here ndisati ndauya ikoko. When you work outside the country versus when you come for vacation in your country, ndo yaita kuti pate chimoto chese ichi. Zvanhu matotanga kutoshaina kare kavana li ane sara orukara chitire mushi nikuda kwei kanzoverenga bhuku rimwe maoko ini ndasadaza hangu kuti unoita nezvei munhu uyu. Vamwe vakati unoita muhatloso nekuda kwei. Why are you loveless and painful careless? Nevamwe zvikanzi it's true but their kids go to better schools, their parents have tea and they drive cars. No matter what job you do, some countries provide better opportunities than yako iwe. Zvikanzi keiwo uda kutotiudzira kuti uda kutoshandisa neoffice job yako vesasindakasinga maopron. Vamwewo vanhu vapopota ndobva aiswa mudzimai uja. Zvazvaita sei vanhu vamuvavira nekuda kwaizvozvo. Zvina kushata. Tongotaurawo pano tongoti so rake neso zvavo vanhu vanga vachitora nezhira iyoyo kuti kungosekera apron yako nekuda kwei. Vakati wauseki ungoseka sei? Unoseka chii? Ndandotodhiraivha mota idhori nani kudarika yako iwe apron yangu iyoyo ndichitotsvaira kuda ndinenge ndichipuwa mari yakawanda singamboiti, asi unoda kutotiseka. Chaunoseka chii? Ziviwo tindaita kwiri. Zvikanzi navazimucelebs nhasi MsShally is back again. MsShally at MsShally official manager of Ginimbi buys a hoodie of about $2,000 US just because it reminds her of Ginimbi. Some things, quotations, some things are bought because they remind you of a specific special person. Brackets # MsShally said. Ndobva pakuda
iro jaketi ravo rangu kata nangu mwari nditegere indinomati mabhomba jaketi majaketi iwaya kusamusura kana kuti wakangodai kukura kudai ndaingori mabhomba jaketi asi ibhomba jaketi dzakanaka zingamboiti ndobvaiswa futi slide then rabhodhiginimbi vanokati mebhomba jaketi rake zvakare iro rachoni vamwe ndokuti the way she is mourning bhodhiginimbi is extra kudarika hama dzake chaidzo achapedzera ataura nyaya yake irefu ari kuti pambichana mbichana. I'm like, what? Why would you say something like that? Everyone is allowed to mourn the way they want. The guy vanhu vachemi nzira dzavo. You never know how these people were close. You were not there. At least allow her to mourn the way she wants. Let the girl breathe for once. Zvikanzi ndatombozviona kuti wakanaka here zvokwadi amuramidza ndiani. They were close. Why vanhu muchirwadziwa zvikanzi hatirwadziwe nekuti wamudzaka. I don't understand really. Zvikanzi bit by bit we wait. Vamwa. She stayed with him. Sometimes you friends are closer to you than your own family comes. Where you go now, but your friend are always there 24/7. Zvikanzi uri kuchema kudarika vamwe vacho vanasisi vako. Saka izvo uzonzinyanya. Zvikanzi une hama yake here yaunoziva akasaicheme iwe vamwe hazvina kushata tichingoona chidi chinda mari yakanaka kutaura shuwa vamwe wavo. Zvikanzi zvodadisa gentlemen chokwadi zvimwe tingataura hedu asi mari yakanaka mhani chokwadi wazvionaoka ini ndikatenga ndikutenga bhutsu yake iya vamwe avo. Zvikanzi anyone kuda 200 ndivamwe avo vakwachideri zvina kushata. Zvikanzi like I'm confused for you. I don't know why vanhu vanyora mastatement ekuti waitirwa musaka. These people they worked together for about 7 years. 7 good years. Vashanda vese vachizashanda futi vachiitwa zvese matutorials aitwa. It's not easy. 7 years muchigara musame house. That's not easy, guys. For someone to just forget like that. Saka and vakanga vazviproof kuti inini I am worth kuti ndishande nemi. Saka ipapo pari very tricky. Saka handizvangu kuti why vanhu vakanzi kuchiwa musaka is so painful. Even in the morning you have to be discreet and be the bigger person. Ndivamwe why? Zvikanzi she still couldn't just want the one Ginimbi owned here. Zvikanzi how breaki mumashoni memunhu here kuti akukwanise kuonekera. Zvikanzi guys munhu ane mari amusi kumuziva zvakanaka. This lady is loaded. You people mukumusaisa. Zvikanzi nevamwewo life is like a spoon. I don't know what it means but I just want to motivate you guys kuti life is like a spoon. Vamwe ndokutanga matheory avo but inini I'm gonna dismiss these theories because when you stay with someone, when that person is your close friend, how can you start speculating, you know, because we were all not there, so we don't know. So let's just give her the benefit of doubt and allow her to mourn achitazvanda. Nangwa kana utenga boots cheche ungofunga unokwanisa kungotenga. Kana even tells the white chakarekera pambera kwasa kungotenga. Kana even shirt cheche kwasa kunoitenga zvotendekwa izvozvo. Zvikanzi I totally respect her. It's not easy losing someone waigara nekushandira. Her life literally revolves around G. Now she has to adjust and it's not easy. Please cut this girl some slack, you all. Vamwe. Zvikanzi kana akatenga rake kwaekera kwapedzana ukanzi musikana uyu ane mari musamuda kumujairira. Zvikanzi hamuzvinzwisise kana musina mari yacho. You never understand. Zvikanzi ngataure nyaya yake kana sizodwa chaiye isn't mourning this much. Zvikanzi why would zodwa mourn kudarika Shally, yet Shally was staying with Ginimbi kudarika zodwa. Ndinonyanyorwadza aigara naye wena. You must understand. Zvikanzi you can't tell people how to mourn. Come on now, that's unfair. People react differently in situations. Vamwe zvikanzi woma bridesmaids chokuziva vamwe ndokuti ndabvigimba you guys come
this lady pakataura profile yake amuna kumisa munhu unoshandzani hanisaroti zvisvika kwati kuti onatoshandzana neun ka un is United Nations aitana wakabuda muForbes magazine kuti vakutoti mazvinhu zvituka number 3 kutongonzi wakashanda naBriginimbi chako itori profile rakasimba. Number 4 wakakwira kuSentoni musha mukuru unotonzi nangwa I've never been to Sentoni but ndinonzwa mbiri yekuti Sentoni musha mukuru haujairiki zvekudei unorima mazingamboiti vamwe vakafunga kuti kuda wakapurwa vamwe wakati akatengerera shuwa here ina handizivo but what I can say is dai sister Shally vadi vanyaradzwawo ndozvandokwanisa kutaura. What people are saying vongosiyana zvoginwa because even do understand how she is feeling. We as Povolians, we don't really understand how she is feeling. People are there to judge and make their own conclusions, but they were never there inside Ginimbi's mansion. That's the problem. Man,